Varangwadi. Boss, safe mda. Famba. Zuri kufamba. Boss. Yeah. Boss, azaraita mda. Sazara uku pana. Lazima magachaji. Ukata iwe. Mundu unoja pana. Wambo jaso zamana. Kasi makangona ane zuri ndakatika futi panapa. Yopana ndipo bako. Eh? Mkoma wangu. Fara usati boneno iyo ufu warasira ilo bila sasa izozi. Unzo izozi. Ufu wala bila sasa i. Wacha kwani ufu. Mupulira kwaita hapo. Yopana une mepo ile. Waone mepo kapana hapa yopana. Waone. Bana. Uite bo. Tunazoja sasa bana hapo. Wambo sasa bana hapo. Wewe drought yopana. Wewe drought ni ndogo drought sasa bana. Hiyo bana hiyo. Unazia price huko bana. Nagari kuya uchimanya udaiso na mzukuru. Sekuru ndabva kure. Saka nyaya yako ndiye mzukuru kuya uchishoni. Sekuru muchona ndara kudai sekuru ndikuona
kwedu wari kungoya akomana wari kubatsirwa kuno ngodai auya kuno onzi abviswa chigunwe atione mari ngodai auya kuno abviswa chigunwe anemba ngodai abviswa chigunwe vamwe vatone mahotera sekuru vanhu vari kuenda kumberi sekuru ipapo muzukuru nyaya yekubviswa chigunwe yei nguva yekubviswa chigunwe yakatodarika ye apa nguva yatoapo iko zvinozvi muzukuru yanguva yekuti takucheka magaro takudambura magaro bvisa bhurugwa ndobvisa ndobvisa ndimbonofunga kule ndipekataimu kule kule inganditaura wani kule ndipekataimu kule aiwa kule ndikumbirisawo kule